naparisaka namasoka apesa kari kuita feso kari kufunga kuti munhu akafunda kunastere kana kuti California University ramenu madigiri ationa amenoti anenge achingona kuti madigiri vanhu vakabikwa ndara nasitsanangura nyaya yako nasitsanangura nyaya yako mvyavatano mina sekendi vakaita sei Mama second wakaita sei mvya nasitsanangura second council VIP of the world wese umuna second munhu wese asama wacho mafuza okay awasese wacho mafuza okay awasese mune mafuza kuti imomo mune mafuza tiri minga mune second council VIP of the world bati mafuza wamamari pamwe tiri pakati pemafuza mumba ukazvara vana 5 wana anogona kuita kana kuita munoti chiko what you call it kuremara munomuti chizimkeya it doesn't mean necessary kuti that's a horse and a wife but zimkeya it don't like it vamwe vari correct right baba sabuna second mune mazimkeya I did not say that. It's a comparison. As my down anowanika. We don't nominate people. Okay. But you go according to internationally. Okay. Environment. As you know, see, I mafuza arimo. Okay. In the environment. But namhlanga nomnasamuri wemafuza akazi nyakanyanya. Second ine mawaisi too much. Varimu mawaisi. But mawaisi varimu. Half bamba arimu futi. Vakangwara mbishana. Indiro mnasamuriwo. Aiwa tikakwizika kuma half bamba. Ukagara nemachef akaita sesoka rumoisi. Yes, wose unokwana kumashefi kana mfano anokwana kumashefi but mahafu bamba hawaoni varimo mahafu bambi ina ndikutaura vana ndakazara ini taakuenda kumunyati manje unofanira kusenzesa madigiri ekuti ndina shuto ndina minox ndina mano vinzi yako kana kuti akona shito kana kuna mano kana kwauri aiwaka warasika mepo warasika mepo chiziya kuti anditagira mudhonzi mufana zvowaitakaizvo andizvide tikavhunduka ndiri masi but so atiwirane kwete kuda kuita vinzi yekushowana upi uyo asana mujaira 1 2 inini iyeka unondoonawo seu chimbomira unondoona seu ani wakozwa nani akakutaura ndiani ndinogara ndichikuona uri pavandogara ndobva wangonongora singayatsoziana secret fesi ndiyo wakaona kuti vanhu vasvikayo hurumende hombe saka chirespect andatenda ana bin laden andatenda isi takangoya muna muhlanga tiri mabvakuru manakonda kuti shaka asafana wangwava aiwa ndikunyepa zvangu bvunza afana iwe vana vakakurana adiki anavasa awa aiwa vakakurana adiki vesafana ona vakadai andawa ndakatukana zambama kana kubatuka sheti yangu hapo munhu anovapo panopondwa munhu mazi ngazvitange
tikuno kuti kasikafana yanofarwa inochafarwa vana wakakura nchanawana kwari kuseri kwenyu maafu bambi futi kuseri kwenyu sekusha sekusha asi afu bambi but anofanira kuenda kuchikoro kumbonoverenga mabhuku mamwe iye ari gentleman adambozvakaka mwana wezikakayaka but ari gentleman kana wezikakaye manje kanobva kamurasa bhiti saka akota bambi akota aiwa kota iye manje akadhakwa manje ane kama kaada kusenzisa kakuda kuita vhare kakuda kurwa unokadire saka ikota bambi kati 130 bambi ndakuroya nhasi kwenhepesi ameno ukadzaka unobva waita kuti hauzoda kuti zvakati zore wotanga kuita emotional iri kuitika ipapo uyebe zvidzore worita emotional situation usamhanyire kuda kurwa rita emotional situation stop it don't go for fight stop it worita emotional situation ukairita manje but gentleman but anomhanya manje asati arita emotional situation and please is gentleman zvitsotsi izvo for the international FM matsotsi mahombo aiwa mudara ndewangu ndo makota bambi mna second mai gatara utonga ama cha kana uchikwanza urespecta mudara wangu aguma mfana akakangwara but aguma ndokazura ewe ndiyo na bula ndaferwa uni ndazura ndaferwa handisi kuda kana kwandonataura ndantengerewawo ndokutengerawo kwete wawo mwewo aiwa nditengerewo supa unokukanya kurendi ndako iwo matoita basa nditengerewo supa asiyapera apa